previously on Tindike. Hazina musiano Rega kuti uyu ndiye wangu Mangwana zvinomuka zvakaminyama Isaru tendo rwako Une rukare Isaru tendo rwako Matenda Une upenyu Isaru tendo rwako Matenda Une rukare Isaru tendo Saka zvanzi chikwa manga mendo Nzine pamiri. Aya, na pera power man. Aenda nanzi mawani. Mawani ichiwe baba. Asha, I'm not ready to be a father. Ndozita sine ma dreams angu inini. Iwe Tomzel, ndingochingofunga zve ma dreams ako pese pese. Inonombofunga nezvangu. Asha, ukona kuti chii munhu wechirume kaunofanira kufunga zvinhu zvihombe kuitira kuti future yako ive bright. Kwete tuma pet issue tuwanenge chingotaura nezvatoto. Ha iwe. Sikuwa tuwa repeat issue ni. Atu repeat issue ndiyani. He? Ndiyana tu repeat issue. Ndugu kutana ngura utemono echuru manfa na kufunga zunu ziwombe kuitra future ya kema nguwa na utive bright. Iyo niko chingota uratunye etu sana ni bazari. Kana uru murumi kutaza ni kuteka responsibility ya mwana. Ah, mwana kuita seko. Ndo chitara zinabase yo. It's okay. Ngo ndashona angu tuangwa karosinga ngondidi. I'm not pregnant. Ah, serious eh. Kau faham tak macam jokes iba? Yes, baby. Nasi kau ini cukup deh. Kau kau hari ni ramai. Kunci dah nonton that I'm not pregnant. Ayo, aku nak di cipai cipai. Tapi bila kau cincu itu aku simpi sa relationship iba. Aku nanti deh, admit it. Sha, aku nak di cipu iba. Ion dua orang kosong, no pasiri papa di kuku dan aku deh. Sha, aku tak zaman telefon depan Andrew farmu. Sha, nonya sesuatu ni tu kaya ini ada aku musho, eh? Tutu wala kangani kwa Yesu sinaishu? Tombot. Akatozoeta imwe mimba zvi. Tare zvenyu. Beta aende pachiri padusi.
Akasanda tomupa wakazokurira kufunga kuita sei. Nopashaya. Asanda tomudza zvangu ndiri kutomurongera sano kuti ndoiruka senya yacho. All right, all right. Ida tokubvunza kuti mamudza here. Aiwa, ndasati zvangu ndamutaurire. Oh. All right. Pana panika kuna. Pana kuna zikani. Ndofurwa zvangu ndosaka ndatodzingawo kuti ndimbofurwa nemhepo zvangu. Aya nozo zvikona zvekuva cherezvi ndochinja kana dire. Ndatozviona kuti watochinja 2 minutes ago. Asi tino, do you really think kuti this will work? Usatye zvama. Ndine muramba ndarende pano. Chichionese. Manje ni hasha dzanga dzine mukadzi wako dze. Unofunga kuti zvinopfira mushiri. Anodzoka dzikamo. Ndondwari, everything is under control. Ai nini maonera angu ka? Zvinogona kusabuda. Usatye iwo. Just play kuchetewo. Kana chinombonetsa. Unosada ndo kutofunga kuti ndaenda kukumba kunofesa vanhu kuma maybe zvaigona kuita nani. Anto wakati vanomba kunya vakude. Nipana pandokuda manje. At least dai wanditsvagira kwangu. Kwanza kugara kwangu ndega. Tindwari. For the meantime though, ngatimbogare panapa nditi. Tichigadzirisa kuona kuti tiri sei. Uchogera pako. Nah, zvinenge zviri beta kuze. Panapa ndikutona ndichitozoshaya even freedom chai. Relax you. Shatonagirwa kunogara panapa. Hatino hazvisinyore semafungiro anoita. Kusezvida, asakambopinda ne situation yare. Aiwe. Ndisanda tombospenda night nemurume ndiyokutanga kutonditisa zvese. Sai vanogota zvisinyore sei. It's obvious. Chada privacy mwenini, but then mukadzi wakachanga aripo ende kutongoona wega kuti space yacho idiki kudai. Izvi zvapo pana pachingori tuchiti. Ah, but tino. Ah, ungodara kurungo chikako, but still hapana, chanakirwa zvakanogara pana. Chazvo chikisa. Yeah, saka you guys. Nakudedzera inyaya iye yamakatanga iye. Ndidi meza. Saka iwe too mwanangu. Akakutaura kuti she's not pregnant. Oh, iye andudza. Saka urikufunga inyaya pakamu. Ah, mamaka kutaura pafia chepuka. Aiwa, wandi mwari cheche wakapindura. Na unyatsa tanga melazi yangu boo manji. Anditika, ndi mwari ka? Haa, mwari wakapindura mwari. Saka yu melazi ya chochine ima nangu? Kukurura ka mkazi mwari. Oh. Haa, mamaka, aya ndi wanunzi makomborero chayo. Makomborero zokuti mamaka. Ndi uchaka cheche kuyenda ka. Haa, dono pa testimony mamu. Haa, dono pa testimony. Aiwa, uchapa haku testimony. Koiwewe uri kungochi. Zvinenge zvangotaura Tomo wacho ndozvandotedzera. Hoho. Ah, pakanaka. Anyway, inda kupa nguva yekutaura ndichi. Eh. Ya, mataura zvese zvamunoda, ndakanyarara. Makudo kuchinzwa kuti ndinondofungwa kuti kune. Ya, ndizvo. Ah, pakanaka. Zvino inini. Ini ndingopa two options, vanangu. Two options. Kuti shupi seda wenda kufamu paonengu uchino shanda uchino mira miro chuona nijuru kufamu kana kuti wenda kumba kwenye iwe Tomo kana shupa wenda kufamu iwe onengu uchimira miro uchino chwagoma basa kana washu waniro umari yako wendo unurura mufama eno shudangira imba eno. Ndiyo mafungira angu wenyu. Ah, but mama. Ah, mama zvinoita here izvozvo. Saka ini ndapedza nemi. Ndakudzewo zvandanga ndichifunga. Saka zvasara kwamuri manje. Muchisara muchiona kuti moita zvipi zvamafunga. Inda. Ndina chekuchamirira. Thank you.
She's even making things worse. Madam, on the chili ripe up. Where's the chili? Can we ask that Zumura Gradaro? Tino. It had to pin them by manum. Madam, on the chili as you scared Zumura Gradzicam. I was it. You know what, the man? She paid a basruka and I knew Master Night, a basruka and I never saw and I shoot people and I should run around Rumo and Queen. I know that I go to Tower. Tino. Ungadaro nenini mwana wamai wako? Sister, daatibu shika uyo dzungura gira dzikama, ndi kuti mpinde muno. Asika nyaya inotaurwa mbata kagara pasi. Ha? Uyu, gadzikame. Murora, atiridza. Chitomboenda unogara uko. Handinotopinda, handinotopinda kupinda mamangu. Unopinda kupinda mamangu. Unopinda kupinda mamangu. Udaita sei kwa iwe, udaita sei. Ani mungu muona ka? Adadiyo. Ani mungu muona ka? Naibuti. Ha? Iwewe matirita, chitomboenda unogara uko. I'm not going to be able to do it. Anda wasudo tigaritesi. Iwe zvako ndowakutongodaro iwe udongo ndiramba ngotsvaga excuse yekundiramba nayo. Sha, zvakangofanana. Ndiyangoenda kufamu kwacho nayo ndinongo singatei. Ndouya kan, I promise. Ndouya this time. Promise yechiba. Waimbotadza kuuya pepe. Ku apa pandiri kunyatsoenda zvoti ndimuzondodzoka rini. Shupu kunoti ndingena kutokutumira magrosari. Unotoona magrosari achitouya kufamu iko. Iwe Tomzela, unoona nge mukadzi wa 90s kuti aigara kumusha muri Mangwarara. Una zvaukutaura manjiwo. Ehesha, ufanira kuita your own decisions. Panondidzwe kuromba kwenyu. Okay, we'll talk na moms ndonzwa kuti vanoti chii. Handituri kuona. Ndonzwa na moms kuti chipa. Saka ini ndoti ndiite sei? Ehe? Udoti ndiite sei ini handisiri ndotenga food yaunodya iwe. Ina pasikira ndoda kuita apa ndiri kufadza mutengi. Manje zvekuda mutengi neanomwe kuti zvakatosiyana. Saka udotoita sei manje? Havana, ndakutongodzokera kumba kwedu. Ndonoitawo kune zvipara donzo zvangu. Kuinini manje? Iwe kuchanze kwacho. Sotonge mwana mudiki iwe. Waganaka, Wagakosha, Wazinzaire, Wagakosha, Waganaka.